Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ariye mubatsiri wangu. Tinotanga nenhau yaiswa mudare. Zita rangu ndonzi Martin Manyama. Nhau yatauya nayo mudare rino iri yashedzerwa nedare ichinzi Godfrey Gutu versus Sabhuku Manyama. Inhau yemunda vakatengeserwa Godfrey Gutu nevana vangu, asi zvaibudikidza nekunge inhau yemunda vakatengeserwa kuna Godfrey Gutu kubudikidza nemudzimai wangu anga aine murume wake wainge wakashaya kare. Saka mushure mekunge mudzimai vakatoshayawo futi mudzimai wavo, asi Godfrey Gutu vakatengeserwa munda 3 years back mudzimai wavo asati vashaya. Mukushayika kwemudzimai ava, musi wekugoyiwa kwenhumbi ndo pakatanga kuuya Godfrey Gutu akataura kuti inini munozviziva here kuti ndine kutengeserwa kwandakaitwa munda namai guru venyu. Ndichizvinzwa ndakaenda kundoturira musha kuti kune nyaya iri kutaurwa naGutu yekuti mai guru vakanga vatengesera munda Gutu. Musha ukati hakuna mukadzi anotora akauya nemunda, munda hautengeswi. Iwo munda iwoyu kumashure takashedzwa nababa achitaura kuti zivai kuti mwana wangu wese wandakaita musango akapa muenzaniso. Paanosvikira achigara, ndi baba Sabhuku wandiri kutaura nezvako, achasvikira anotanga kusvikira achigara pamusha uyu, ndichimutarisira pekuti aende kundogara. Ndo zvakaitwa mai guru ivava. Akazopiwa pamwe, paakabva apiwa akapiwa munda muhombe kwazvo. Patosara pacho padiki-diki, asi ndo pakapika paudzi wakapadzokerera kuti ndatupatengesera Godfrey Gutu. Saka ndo pane dare ramaona ratauya naro tichiti Godfrey Gutu wakatenga munda wedu isisi tisina kodzero yekuti munda utengeswe. Kuseri kwenhau idzodzi taonana na Godfrey Gutu tichitaurana pamusoro penhau yekutengeswa kwemunda. Takamutaura kuti mira. Godfrey Gutu wakamira kwechinguva chidiki. Papa ina musarapa wananga achidzi Charles Manyama. Iye musarapa wanayo ndiye wakatosvika akati apa hapasi kuzobviswa, hapasi kuzoiswa imwe stendi yeumwe munhu kana kuti panotengeswa. Akadzupura waya yakanga yakakwa naGodfrey Gutu, akaidzupura akaitsvetako, akataura kuti kana muri kuda zvekuti mutaure nezvepanapa munotangira kune kwandaisa pegire waya iyi. Godfrey Gutu muromo wandakanzwa achipindura iwo musarapa wana wakashayika, akapindura kuti kana pada izvi panyanya kuti padiki anondidzosera mari yangu. Adaro kuti anondidzosera mari yangu, takataura kuti chitogumai nenyaya ipi yekuti kutengesa. Isisi value yemari yakanga yabhadharwa hatiizivi. Takamira pakatorwa nguva zvishoma, aita kunga ateerera Godfrey. Takapinda mudare ramambo Mutasa musi wa 30 December. Pakaita makakata, dare rakapera zvakanaka richitaura kuti Manyama ndiye Sabhuku wenzvimbo yaakanga. Asi pakaita murume akabuda tati naye mudare munomu, akaramba achiti aiwa nyaya iyo ndida kuipindira. Akapindira nyaya iyo yekutengeswa kwemunda iyi. Aritoripo munyaya iyo yekuti anga achitomirira kutemwa kwemiti pastendi ipapo. Izvo zvichitaura kudai izvo. Miti iyo yakachengetwa nababa vedu. Ikakura miti iyo ndofunga pari zvino kwaona musasa wakuratidza hunde yakadai so noreva kuti pane over 20 years muti uchichengetwa. Asi iko zvino miti yakadzikiswa 8 years yakadonhedzwa miti kudzikiswa pasi. Sei muri kuita izvi? Godfrey wakapindura mukadzi wangu kuti muzukuru panyaya itombomira hako tinoda kuti titoinzwire kuna Mutasa. Miti iri kudini? Iri kudzikiswa. Saka tauya nenhau yemunda kuti isisi takati munda hautengeswi, munda une nyaya yawo yatakasirwa nababa anga ari Sabhuku kumashuro. Pakatopinda umwe Sabhuku akashayika, pakapinda umwe musarapa wana akashayika. Nhasi uno tiri kudzokerera tapinda munyaya iyoyi yekuti munda hautengeswi, munda une zvinangwa zvawo. Ndatenda.
Pamsore changani. Damira pamberi pedera mambo mutasa. Damira pamberi pedera mambo mutasa. Chokwadi. Zvese zvandichatawara ndezvechokwadi. Pachabatwa Ndikanye pandichabatwa nemunhu. Mwari anobatsira. Mwari ngabatsire. Pamusoro yechingamiri. Nyaya iri kutaurwa naSamanyama inini handiizivi. Vanhu vakanditengesera munda kana nyaya iri kutaurwa naSamanyama inini handiizivi kana kuti vanhu vakanditengesera munda sekutaura kwaari kuita handiwazivi. Inini ndakapuwa munda naMaiguru wanetwa Maiguru wavo tatiriwavakidzani kugara kwedu isusu. Saka zviripo ndezvokuti Maiguru warwara kudaro ndobva wauya kumba wakati baba munini inini ndiri kurwara handisodzokeranaka, asi vana vangu vari kuti mama dai makwanisa kuwana kana mari mauya kuSouth Africa tikubatsirei tikudini tikurapisei kuno. Ndakasununguka kutaurira hanzva dzangu ndane mari yemombe yandandinayo yanda ndakachengeta tikawirirana nehanzvadzi yangu tawapa mari kuti waenda kunorapwa kuSouth Africa. Wakaenda shuwa wakanorapwa kuSouth Africa ikoko wakadzoka vana wavo wakazouya tikazodaidzwa kumba kwacho zvikanzi baba munini makaita basa nawo Maiguru nevana vacho vese vanga vachitaura kudaro. Hatikwanisi kunga tichikudzorerai mari, hatiwani bamari pari zvinhu makasununguka here kana zvichikwanisa tokupai hwedu pisi yemunda zvotete wanga wachichema kuti hawana pekudini pekurima. Ndikati regai ndakenda taura natete wacho pamwe zvinoita. Ndobva watataura natete tete wakati aiwa vakasununguka Maiguru kugarisana kwatakaita hatinongobvira tamboita dambudziko nawo. Tikapiwa munda uya tapuwa munda uya ndakasununguka zvakare kubvunza Maiguru kuti hama dzenyu dziri kuzviziva here, zvikanzi dziri kuzviziva. Ndakaenda ndikazosangana naiwo baba avo atabva kutaura apa ndichingotaura hedu zvikanzi Maiguru wakatimbotaura nenhau yezveshuwa. Mukoma wavo wakatsinhira zvakare kuti wakataura nenhau iyi. Right, tafamba kudaro Maiguru wakazosvika pakushayika. Washayika kudaro ndobva nhau iya yataurika. Vanhu vakashedzwa tikaenda pamba panyakufa wacho vakataudzana nevanoti vana vavo vakanga vasara vakasiyiwa naMaiguru ya. Vana ava vakataurawo makonzenzi avo. Ini handigoni kuzvitaura, vana vacho vari pano, asi zvandiri kukwanisa kutaura ndozviripo izvi baba. Munda wakanga uri wani? Munda wakanga uri waMaiguru Manyama nevana vavo. Ini Manyama Changami. Munda wakanga uri wani? Munda ndewa baba Musisu anowa baba mukuru. Vana baba vedu vanga vari vatatu nehanzvadzi dzavo nhatu. Munda uyu kuutsanangura ndiri kuutsanangura nhasi mudare, asi tanga tisina kodzero kuti tsanangure munda uyu sechimiro chatipo nhasi chekuti vana allocation yamukoma vari kutaurwa nezvavavo vari kunzi Maiguru nemurume ari kumuti Maiguru nekuti ane chaanga ari kuhwandira. Maiguru vakapiwa pekusvikira. Ndikada kuti tiendese dare iri kure zvinoreva kuti muzare wamakatipa isisu vaita ndipo wakatosvika vachigara futi papi padhuze ipapapo vachipiwa nzvimbo yekuti vanorima mudhuze imomo. Baba akataura kuti hakuna nzvimbo iyi, achiri sabhuku akataura kuti hakuna nzvimbo iyi ichazopiwa umwe munhu. Nzvimbo iyi inofanira kuti pano vanosvika vari vana vemusha unoyu vanofanira kumbogara apa ndichizovapa kwekuenda. Ndizvo zvakaitirwa mhuri iyi. Iyo mhuri irunzi Maiguru iyi. Baba wedu isisa haane paakambobvira akati ndiri kutengesera munhu. Tatimati mimi waiti munhu akasvika akagara mwana wekwamanyama obva apiwa kwake kwekuenda. Yes. Uyu wakanga apiwa here kugara? Wakanga apiwa. Unapo pakapiwa? Watori napo kana ndisingakanganisi almost a hectare and above. Pawakapiwa pari pawo nhasi. Wana wacho vari
ndimo wana weLendi. Right. Paruto was makapiwa land E yakanga isiri yenyu yepermanent makapiwa kupenyu ndizvo yakanga iri takatichigara ipapo ini ndinoitwa Betha Manyama vakanga paya ndo pataigara wakapiwa stendi yake nababa wake kutanga ndiri kuda musha wekuti ndichiwaka arora ubva wapiwa ipapo pamba parutaurwa kuzigara apa baba wabva wachizoti handichadi kugara baba ndiri kuda kuti mundipe pamwe pekugara waibva watama waibva wapiwa nechekumhiri kwekarwisi saka iyi iri kutaurwa istendi yababa wenyu iri kumhiri kwerwisi iyo iri kutaurwa zi yakapiwa gutu tibva taenda pakatamwa paparipedi watotaura is correct kana makatama hapasipendi kana makatama mukapiwa kumhiri kwerwizi hapasipendi makatopiwa kumhiri kwerwizi ndokwenyu apa pasipendi panenge papani kana munhu atama ndipe musha because panotozi muzvare anobva kubinga anotouya kugara ipapo because ndo vana vachikora kutaura kuti taigara vatapiwa kwenu vatabira mberi ndo vana vakutaura zoti iyo gutu haumugutumira hako kutaura gutu hauna izvongamutaura panyeri kuzi vana vanenyaya yechokwadi ngeavo ende watotaura kuti taitogara apa kubva baba ndo vazokumbira kuti ndikuda chii pamwe baba murasobata baswi baba wakakumbira kuti ndaakuda pani panotani meaning kuti aiziva kuti paani hapasi pani azotengesa ndiani aizotengesa ipo papa ndiani ndimaikuru mukadzi wemurume akarequesta mai weapo aenda kwake kumhiri paabva paya obva yakotengesera agura chirangana anga tiri kuparima paindorimwapo kubva kwakaitapo wangu wachindodzoka wachindoparima ipapo kana huni vanhu waitema huni wachibvawo sekuru waringori mupenyu taingoya tichingorima tiripo paaiva chiri chinhu chemhuri kurima munokwanisa kurima si chinhu chisiri chenyu kwenyu makapiwa kumhiri kwerwizi komataura varikandikanga chouchauya urutouya manje uruda kogara ipo papa urutouya nzvimbo iyo ndapandatoiziva vari kurima kuapavanini apagari nemunhu asiri muzvari hapasi hatisiri suti atiri panzvimbo yamuzvare nzvimbo yamuzvare tinotoiziwa hatisiri suba asi kuti pasekuru apa mainini rugara apa ndiwo ane minda iyo vari kutorima yamuzvare pastendi iya ngomadzokerere nyaya yenzvimbo ndichitaura saka muzvare ndinodzokorora kutaura pamusoro pemunda ndini Martin. Munda uyu baba achitaura vakati munda uyu unofanira kunga uri munda unomiririra vanhu vanosvika vemhuri yangu, kureva kuti zvandakaita inini ndikana ndine mwana ari kuda kuuya mumusha medu asi ndisiri nemudzimai wandinaye bau ane kodzero kusvika imbogara papi achigadzirirwa pekuti aende kukudini paoneke pekugara, kureva kuti ireserved place yemhuri yekwamanyama. Kana paita mwana anenge aende dambudziko unosvika ipsvikira ogadzirirwa pake pekuenda osiya pakadaro. Muromo uri kutaurwa nevana uyu zvinhu zvinogona kuitwa vana vasingaudzwi basi zvichiudzwa vana baba kuti vana baba nyaya iri pana baba vedu isisu wandiri kutaura nezvake sabhuku vanhu vakawanda vaimuona achifamba asi vaitaura nyaya idzi achitaura kuti izvi hazvitaurwi baizvo zvinofanira kuchengetwa nekuti mukazvitaura munourayiwa. Imimi chenyu ndechekuti kana mukaona munhu anoyaiti ndoda chinhu chinoita kuti hatisi kupiwa munhu ba ndechekwamanyama
Nekuti mukabuda pachena kuti kunonzi mune nzvimbo dzakawanda. Ndo nyaya iri muvillage medu izvozvo. Kuti munonzi paunotaura kuti apa hapasi kutorwa baba pane nyaya dziripo. Vanobva vadaiwa tiri kunyimwa asi tinenge tiri kuziva chatakasiyirwa nhau dzinoti nhau dzitsandi dzedu vanhau ndedzamuzvare idzi ndizvoka. Saka tinoshamiswa tichiona vanhu vanonga vari kutipisira pressure yekuti dai mandipa dai manditi dai manditi izvozvo iye gutu watinayo ari kuti ndima ikuru wangu shuwa ndima ikuru wake. Asi vanhu tikada kutaura kuti peace yenzvimbo yasara mukoma wavo wagutu ndiye akapiwa lendi yakatokura yakatarisana zvakanyanyisa nepasara. Asi isina kuti tinoziva kuti pakabva pabvunzi papera tichazodii mangwana. Saka isi tinoita zvinhu tichiziva kuti izvo hazvitenderi kuba kuti izvo tinogumira. Saka vana manje vana vanofunga kuti vana baba vari kuda kuvarasa. Hativarasi vanavo. Asi chatinenge tinotaura chinhu chinozwa kuti mangwana wazoziva kuti aizvo saka pairambidzwa nzi hapanzi zvakati. Iko zvinezvi ukada kutarisa kuti pressure yakaiswapo isi tanga tisingatemi miti ipapo. Asi nhasi uno pakanzi uyu wauya nenyaya yake yari kutaura kuti ndakanzi ndakabatsira mai gutu. Komiti yakanga yaitei takata kuti imbomira. Takakuti imbomira titange tapedza matare. Komiti yapara mhosva ipi? Zvamaka yakarizwa. Yakatotengeswa zvotutaura miti kutori neunhu wakati hunizo tinozira. Saka handichazivi kuti dare munoti chiyo kana vanhu vachinzo isisi mudunhu medu isisi hatitenderi kutengesa nzvimbo. Iwe wakabatsira maikuru nemari. Maikuru uyu wakamubatsira nemari iyi 850. Batika hautauri nyaya 850 because pawatanga kutaura wati iwewe ndanga ndine mari yemombe ndakachengetesa. Saka mombe ndizvo zvawataura. Unoda here tiite playback? Unoda here tiite playback? Tikataura zvemari. Ndanga ndine mari yemombe yandanga ndakachengeteswa nehanzvadzi. Ndizvo zveshe. Saka mombe 850 ndeipi? Unenge isina mari yemombe hwani. Inge isina mari yemombe. Saka inge ringani? Inge ine mombe 2. Inge isina mari yemombe hwani. Handina kumbotara Afrika yema. Mombe 2. Kwenye kuzoita more than 400 mombe? Kweti dzinotokorota 500. Oh, it's okay. Hapana kana chakashata. Imimi wana ndiye here figure yato. Ndiye akabatsira yeye. Ndiyo cheche. Saka mama makati munodzosa mari ino. Tisina kuti todzosa noti Uyu wataura kuti takabatsira mai wenyu ndobva azoti hatichakwanisi kuiwana mari kudzosera. Zvazvakadii kuti tikupe chii? Piece of land. Saka uri kuti saka tisauteerera. tikandinotaura papo mamire azvakaita donzi Philip Manyama. Mamire azvakaita vakapiwa gutu munda ipapo pari kutaura kunzi pamatongo papapa wedu izvo ava ndo festival mumba medu musikana mukuru inini ndiropedzisira mukoma nekupedzisira mukoma wangu haasi kunovari kunzi kwenyika kusara pakapiwa gutu parutaurwa kunzi pakatengeswa hapana kutengeswa takangotaurana zvongoti vanhu vatibatsira pakurwara kwakaita mai wedu. Kana ukati kutaurirana uya kutaura ndakamupai mari yangu 850 saka hapana kutaurirana apa. Compensation for mari matadza kubhadhara in cash maubhadhara in kind. Atasotaura kuti tizovadzosere mari Saka mama wadi kubatsira kwakaita takangogarawo semhuri saka makavapa takangoti harakatowapoje batika mamuri kuvapa chinhu chisiri chenyu mamuri kuvapa chinhu chemhuri because uya kutotaura kuti ndakatenga. unoona mamire azvakaita pamatongo apa patone mabuildings atoripo kitchen nebedroom. Izwa munhu kana anogara panzvimbo anenge achigara mumba wobva atama paanotama hatakuri dzimba anonoka dzimwe nyowani idzi dzosara dzodonha asi the fact yekuti pane dzimba hazvikupi ownership ba. Saka muruti here kwamakapiwa ndekwenyu apa futi pamakabva ndepenyu ndizvo ruta.
Bona matauriro ezvaita zvichikura. Hakuna zvakadaro. Kana runzi matongo baba, kana kunzi wakatama. Kana unzi wakatama it means wakaita sei? Wakabva. Zvonoreva kuti chii? Wakabva. Handiti? Muno Luza, chine nzvimbo iri padenga panozi pagonya. Padenga panozi panyagoma. Inzvimbo dzine mazita evanhu vakambogara basi ipapo. Handiti? Ndobva wazobva wani ipapo. Handiti? Ndobva wada kunogara samweyo. Nzvimbo idzi hapasi pagonya haisiri nzvimbo yemuri kwakunyika. Panyagoma apa haisiri nzvimbo yangu panyagoma. Urikuziva zvinozoda ndiwo wakambogarawo apasi apa the moment wakabva apo hapasiri pano hapasiri. Saka inini ndinaita kuti what you are saying ndizvoti makatengesa apa muhamaenda uku kana kuti makabva uku muhamaenda uku magara uku muhamazoona kuti apa nenyaya yekuti hapana munhu aripo ari kugara apa mukati ngatimatengesa. Mamiro yazvakaita tichikura isusu taingonzi namama nababa vaingoti mukoma ndiwo achazogara kumatongo. Saka kukura kwataingoitawo mukoma akavazoti ainanga ndichadugara kumatongo tongokwana ikoko kwatiri kuko. Saka paingogara pasina munhu zvomagarira paingo. Saka kana utotaura kuti mukoma ndiye angazi ndiye achagara mukoma ndobva ati handidi ngatigare teso. Handiti? What was the reason you wanted to get this? Avadapinda handikugara pamatongo. Chikonzero ndichi chekuti asada kugara pamatongo pamai wake nababa wake. Handizozivi pfungwa dzake. Wochiti ngatende kumanikidzirana uku asi pane free space ira kuti aiwa ngatisiya kadaro free space handi tinomanikidzirana. Unoona zvikumeka sense kuti ngatisiye free space iyo no problem handi itomanikidzirana apa. Saka akazotengesa ndiani? Because you see munotaura zvinhu zviri so conflicting. Handiti? Akatengesa apa akoti kuna gutu akatengesa apa ndimai wenyu asiyo wakunditaura kuti ndimukuru. Aiwa anoti akatengesa ndati kukura kwataita wainzi mukoma izvo nditituro kuboya aizi ndiye achazogara mumatongo ipapa. Mukoma ndovati chii? Mukoma vati ainango handichadi kugara tongogara pamwe muning'ina nemukoma. Murizi wematongo ndiani? Ndibaba namama. Kana uruti iwewe makakura muchitaura nabereki kuti mukoma ndiye achazogara apa. Handiti? Mukoma wabva kuti ndichada kugara ngatigare teso. Handiti? Saka murizi wematongo ndiani? Mukoma. Mukoma ndiye murizi wematongo. Saka sei kana mukoma ari murizi wematongo sei mai ari akazotengesa matongo? Atikawe anotengeswa apa. Izwa shamwari. Munenge mutotipedzera yungu asi chokwadi mune muchisi. Mai wakatengesa 850 kuna Guru kuna Gutu achida kurapwa South Africa. Pandutaura kuti ana hapana kutengeswa maina yekuti Gutu vakatibatsira nekunga mai vedu varwara isi tatisina mari. Ndosaka ndinoita akubatsirai nemari ndobva matitadza kudzosera mari ndobva mamupa land In exchange nemari. handikuona zvitoa ndakupa $1,000 wobva wati iwe shamwari ini shumba chakwanisa kudzosera 1,000 handiti chitorai mombe mbiri taita sei dziri worth 1,000 taita sei Hatudi exchange yakaita. Ndizvo akupa chikwere akupa imari inobva mupa land. Saka kudini. Saka chii chaitika? Compensation yemari. Yemari. Saka patengeswa. Ndikakupa mari unipa chinhu. Saka pakatengeswa.
ende akatengesa munhu haasi anga ine right yekupatengesa dai paidzi panotengeswa. Because according to you munotaura kuti zvinhu zvese zvamaitaurwa nemabereka zvazi zvekuti mukoma ndiye achazogara handiti, but ndimi futi munotaura futi kuti mai achitori mupenyu ndiye aitaura nyaya yekuti ndichazogara mukoma, ndiye abva auya futi obva achinja futi zvanga achitaura obva atengesa futi, asi ndiye wamaiti ndiye pamaikura mai wenyu naba ndiye aitaura kuti ndiri kuchagara mukoma, iye mai wacho iye aitaura iye ndiye abva atengesa futi. wakatidaidza semhuri kuti vanongona kurapisa vanongona gutu mari yekuzodzosera gutu kundorapisa kwamakaita munayo here kati achisi munongona mabasa atina ndopatakangozvi namhama Izwa shamwari, to me it doesn't make any sense. Kuti mai wenyu in the first place handiti asati atora mari yagutu aifanira kutanga kakubvunzai kuti wanangu ndinobatsirwa nagutu ne$850 yekurapa, munozomudzosera here gutu mari yake? Imi moti hongu kana kuti kwete? Mai asati atora mari yani yagutu, saka the fact yekuti mai akatotora mari yagutu asina kumbokubvunzai kana kutaura nemi, it means kuti mai wenyu akanga aita decision kare. aiwa akataura nesu akatoti fonera kwatatiri kuti uye titaure ndopatakagara pasi titori mumba. Izvozvo makagara here mai apiwa mari kana magara mai asati apiwa mari? Angasati apiwa mari Vamati chii? gutu ndopakati gutu one mari ainayo tokwanisa kubatsira murapisa mama yenyu kuti aite zvakanaka. Muzodii? Isi atisapoze kuzidzosera gutu mari yake. Saka sei musina kudzosera gutu mari yake? Ngendaa yekuti tatisiri kumabasa ava pfungwa yakabva yangu yarongoti ano Makambozvikomita sei kuti munobhadhara maiziva kuti mamusi mabasa? How do you commit yourself kubhadhara mari yebhazi iwe usina kana dhora mumwe? Pfungwa yako inenge iri kuti uda kudii? Uda kuzobhadhara sei? anongoti kundu pamwe ndokwasaona basa rikadzosera mari yemunhu. Saka kuti mukoma wako zvaari kwaari haasi kusenza? Izvozvo vambogara hazvishanda. Ndati haasi kusenza here? Izvozvo hazvishanda. Ndikuenda nditorini. Saka iwe wanga watogara ikoko? Ndikuenda ndaigara pairwara mai. Wanga watongogarawo? Aya ndakamboshandawo basa razvacho kwakupera ndakogarawo ipo ndakazoona kuti ramba ndichigara kunze kwenyika musha ndikatidzoke kumusha. Pakati musha wacho matengesa kuti uda kudzoka kupi musha wacho matengesa kuti? Pamamusenza makatadza kubhadhara chikwereti. In other words, what it means is kuti makakwerereswa mari nagutu 850 then ndobva matadza kubhadhara mari yagutu 850. Saka matadza kubhadhara mari yagutu 850 mwamati ngachikupe land iri equivalent ku 850. Kana dakuti kutengesa pakapa gutu pacho apangamboiti 850. Pangaita chipa Ndichikumbi yangu nemastendi mumatawuni chakewo. Kuruzevo. Don't compare. How compare stand yekutaura nekuruzevo? Mumamusha nditombozita notwamari. Saka makazosvika pekuti 850 yekuruzevo mamai iona papi? Kutsvaga kungotaurira nose munhu anga akatibatsira. Aiwa Ezra. Ko imi sei why did you opt for gutu takubatsirei? Wana manyama wakanga waramba here? Takatotaura ana baba ivo varipa kuti amai vari kurwara tichiuya kwamutare zvina hapana kana sendi kana dhola chairo rakabvisa tisina kana mari ba taingokwereta dzimwe takakwanisa kudzidzosera muna vamwe vatakadzosera mari dzavo dzakakwereta. But iwo sanamba kwaya musha warizive musha makavataura here kuti taakutengesa land. Did you tell them? Takataura Wakati chii? baba vataiseko bamwe vedu vakasabuka akazosha Akati chii? akatoti zvakanaka zvamawirirana nagutu kuti muupenyu Tengesai. aiwa kwete kuti kutengesa pandiri Izwa shamwari, izwa. Usada kutsika kutenga zvisina basa. Kupa land mnasei. Imi makapiwa 850. Ubva tozomupa land uruti
makatengesa land 850 simbo uruzviziva uda kunzvenga pauda kunzvenga ndepekuti uruzoti imhosva yekutengesa land uri kuzviziva sauda kunzvenga kuti takatengesa land uda kunzvenga ipapa mona pandiroedza uda kutsananga ndepekuti takangowirirana nagutu hatina kuwirirana zvokuti takutengeseranawo makawirirana kuti chii kuwirirana kwatakaita ndepekuti akatibatsira kurwara kwaita hama iwepo mo vakazodii isu tatisapoze kuti tidzosere mari iyoyo vamadzosera here hatina kudzosera apa then musina kudzosera vamadii ndopa takagara semhuri utano mabatsira tiragutu aya isu hatina mari kwasa kuti tidzosere nemasituation hatina izvashamwari izvashamwari dai gutu asina kutora mari yemombe iri mumba akangotiwa namanyama ndiri ngokubatsirai kurapisa mai hachisi chikwereti hachisi chii ndoda kungokubatsirai kurapisa mai maikwanisa kuzomira pamberi pangu vamwe muchitaura kuti no after taona kuti mai wapora zvese zvatabatsiwa takazofunga kuti rega tichipewo gutu yedu kalendi kekuti thank you kwandiri zvinomeka sense noti kuti unotaura kuti takatokumbira 850 kuna gutu koutora mari yemombe yachengeteswa nehanzvadzi izwashamari hatiri kupedza nguva tichita arguments dzabasa and you cannot hide away kuti wakatengesa land makatengesa land that's a fact ino mukada kunzvenga izvo zvamuda but nyaya iripo haisi yekuti makatengesa land nyaya iripo ndeyekuti makatengesa land isiri yenyu land yamusikafanira kutengesa ndo nyaya iripo because according nezvatataura nehanzvadzi yako hanzvadzi yako yataura kuti izvo taigara apa asi baba ndobvadza kuti tipewo pane pako ndobva mabviswa apa ndobva maendeswa mhiri kwerwizi ndo kwenyu asi mava kumhiri kwenyu mhiri kwerwizi mamadzoka bva matengesa futi mamaamuri ndombokumbira wangu kubvunza wakadidi vavanoti izvezvezvi pandiri kugara izvezve ndakasiyirwa navabereki ndobva ndati ndawana imwe nzvimbo kana kuno ndopasiya pakadaro ndowaka kunoko zoreva here kuti apa pasisiri pangu baba pandasiya mutemo chaiwo chaiwo haukwanisi kuita maruzevha matatu kana wakubva kumwe unonyorwa tsamba yetransfer kuti uyu munhu uyu abva kuno akuya kwenyu anonzi nhingi nhingi po apatonyorwa nebehavior nereason yake yekuti abvirei ayanga isiriyo nombokupa example unoona panonzi uchidzika parodha pamusoro pesako pasiri pechikomotangira po dai kudai ndiyo yanga ine minda yandorikanda yese nepamhipezi yanga iminda yandorikanda yese kunobudako andizvo makazarawo ndizvo ndingauya here izvo ndichibvisa uno ndibvaipo yanga iri minda yasekuru yanga iri minda yasekuru akona ndozvanogedza kutaura kuti ngatidzidze kuti time yatikurarama izvozvi netime yakararamwa navakuru vedu zvasiyana time yakararamwa ndona sekuru nanani kudharo the land was there vanhu vanga vari vashoma and the people can afford kuti afford kubva panapa achinogara kuti munapo akaona ndipa ivhu racho raneta sindiyenzi shifting cultivation akazwa kuti izwi radini raneta wobva asunga ukaenda kumapurazi uko wobva abva woenda uko ukatarisa history yenyu pamakagara chaipo handipo makatanga kugara ando pakatanga kugara nasekuru asi pazoita permanent now why because hakusina kumwe kwokudii kwokuchenda akakona nyaniva yes time iyoyo zvaibvumira kuti unokwanisa kubva kochenda uchibva kochenda but izvozvo hazvichabvumi because vanhu vadii vanhu vawanda ende pese pauri kuenda izvi land yese yauri kuenda itori nemhuri wani saka you cannot own maruzevha matatu uri munhu wani hakuna zvakadaro kana watobva mutemo unotosarenda kuna sabhuku as long as uri kuenda kugara kumwe kuno unotofanira kusarenda kwabva pamusoro itsangamiro ine ndinonzi nevha ichibenza ndinokumbira kukubvunza ndinonzi nevha ichibenza ini mubvunza wangu ndewekuti inini ndikapiwa stand ndikafa anosara ari custodian yelendi yangu ndiani nokuti pamwe pacho ka tinotonga nyaya tichitonga nyaya but tichitonga nyaya isiripo
pamwe pacho pane interested parties ekuti ine ndidoko inini ndikudawo land yacho iyoyo totobika dzimwe nyaya dzekuti zvakazodai zvikazodai kuti no izwa pamwe ndoda kuenda matotaura zvakawanda two masentenziwa mataura zvakawanda baba ipo pa2 masentenziwa mataura zvakawanda ukafa 1 custodian 2 3 interested party 3 munhu ane nyaya dzake dzari kubika mukatonga uruzwa inyanga ndidzotaura 4 pamasentensi mangani 2 custodian weland ndiani kana toti ndapiwa land yangu ndanzi ndio munda wako ini ndobva ndamuka andipo anosara ari custodian weland ndiani izwa baba uyu patauro pachinzi wakatokumbira wakadzoka kuna ana baba kuti ndakuda pangu pekugara ndokubva wanongedzerwa kuti endai apo zorova kuti inyaya yakadzoka kufamily yobva yadzoka paculture yayo yekuti lendi hapagarwi permanent taakumupa pamwe pekugara kana nanzwa mushi ndo mapindira aitwa nyaya na baba wakagara wati baba wenyu wakadzoka kufamily wakati ndaakuda pangu pekugara zorova kuti wakasarenda land kune culture nikipurpose yayo ndokubva wapiwa kumhiri kwavaenda kunogara saka wakafa land yavo ndokwavakazopiwa kumhiri not kwefamily. apa imo mandidara kwandandisina kubvunza nyaya yeland yanzi yakatengeswa ini ndandikubvunza in general kuti inini ndikafa ndiani anosara ari custodian yeland yangu ndopana ndinoda kubvunzwa chete papo muri yako maita masi I'm trying to connect kuti mubvunzo wenyu uri kutibatsira sei panyaya tinayo. panyaya yanga tatibatsira ndekuda so ndekuti vana avo ndikuona vari kuomesa ndamuudza muchiti yange yapiwa stand ndokuti mai wacho handiti mai ndiyo yanga ari the living spouse yemurume zvinoreva kuti ndiyanga ari custodian weland fine akati ayo miyai custodian yeland yakasiwa nemurume wake fine iyi ndakuisira nezvayo because mutemo watsanangura kuti akatama ndipepukana nditsanangura kuti ndikuti inini ka dare ratitsanangurira kuti apa anga atama fine hatikwanisi kuita nano nemutemo because mutemo unotedzera remutemo asi tikuti pekuti awa wana waikwanisa kurambidza mai kuti musatengese zvanga zvisingaitika namai vaida kutengesa why nekuti mai ndiyanga the living spouse waifanira kugara hawo dare asi pekupedzisa mai anga ainechi anga ane sei because ndiyanga living spouse yeshin wepapi aifanira kutengesa kwavari kugara ndati inini lendi iyi ndasiyana nayo asi ndikutaura hangu kuti chinyi pekuti vana vanga kuchadza kutsanangura kuti mai vakazoti mai ndivo vakatengesa muchiti mai vakazotengesa sei papanze ndepamukoma kati mai vanga vane raramiro rekutaura nekuti vanga vati living spouse asi all the same vakazotengesa lendi yanga chini yanga isiri yavo because zvekuti lendi yanga isiri yavo zvazotsanangurwa nedare plus pamupano ndikubatsira yamataura izvi idutch roman law Dutch Roman law yekuti surviving spouse ndiye muridzi wechii ndiye muridzi wezvinhu zvese independent kuti murume adi afa kana kuti mukadzi adi afa but kana taa customary law baba akafa mukomana mukuru mumba imomo takes over the role yababa he becomes the father of the family ndiye anopiwa huta hwababa uta hwababa haupiwi mai unopiwa chii mwana mukomana ndiye anotora position yani yababa ndiyo customary chii
law. So what does it mean? It means kuti mai haana decision yaanoita asinga consult futi chii mwana komana mukuru, because mwana mukomana mukuru ndiye haababa wemusha, ndiye anokwira muchikuwa. Yes, Dutch Roman law inoti kuti mai surviving spouse nechi, asi isusu kukastomary law toti mai haakwiri muchikuwa, anokwira muchikuwa ichi mwana komana. Angava ari the only mukomana ari last born kaine 10 years, kanotodzidziswa zvekutaura kari muchikuwa kuti chitaura kuti baba we takubikirai bado renyu shumba ichenura sori takazononoka kachiti mati kachitaurirwa asi kariko kari kuita sei, kariko kari kutsvisa kuti kuchikuwa. Why? Because according to chi customary law ndiye baba. Mai ndimai wako, haasi yoidzinza rako. Mai mumusha mese mari mutoro. Mai haaiti babakadzi mumusha maakaroorwa, anoita babakadzi kumusha kwaakabva. Titeza nditi ndo pandotaura kuti ipapo ngatipanzwisise kuti chiwanhu chinoti chirungu chinoti chirungu hachina chikuwaka, saka chidini hachizvikoshesi bai. Asi isi kuti isusu chakakosha kwatiri chikuwa. Anditi ndosaka uchisi kana wafa iwewe anditi unoiswa pai coffin rako muchikuwa, because kana waiswa pachikuwa zvakureva kuti dzakugadzira kuenda kumakuwa kune wamwe wamudzimu. Unozoyairi baba ndosati baba wafa muisei kuchikuwa because wamudzimu. Kana nini mambo ndosaka mambo chizi mambo hauendi kurufu, mambo hauoni, hauiti body viewing, mambo hauiti chii zvese. Why? Because zvinozi kana wava mambo wamudzimu ndozotora shona yedu wamudzimu, wakafa hauchasangani newakafa, saka ukaita body viewing wakusangana newakafa uruita sei wakudaidzira mweya wakashata. Ine that's why even nyangu pandofa inoti muzuni ndafa here kana ndikurwara unongozwa kuti ndakaenda asi kwandiri ndepi haukuzivi kuti ndamudzimu, saka unototaura neni kuti ndine mudzimu. Anokona ndo chiwanza chatokutaura chinhu ndo chatoda kuchengetedza izvo, ndo zvazvinotaura. Saka isusu tiri kuti mumusha mune zvinhu zvinonzi zvemusha, handiti kouzobva kokuya zvinhu zvinonzi zvechii zveindividual zvako iwe zvisinei nezvechii nezvemhuri. Zvakafanana neuta, mumusha mese mune uta, handiti unopiwa mukomana mukuru wemusha iwo at that time. Asi mafamilies aisa aripo kwababa mukuru nechi kunowo uta wekupi weikoko unopiwa kuti kumwana kana baba adini afa mwana wekupi weikoko. Asi kana tautaura nenyaya yemusha pane uta hwechi wemusha unenge wakamirira mhuri chii dzese. Ndozvanotaura the same applies nezvinhu zvidaro, kuti chiri kunetsa apa handi chinhu cheindividual, chiri kunetsa apa chinhu chechi chemusha. Kuti musha uri kuti matengesera gutu chinhu chani chemusha, ndopane chii ndopane nyaya zvimwe zvese zvokuti makazotora here makazotengesa here kana makapiwa kana makadiyayo. Yes, but nyaya iri kuti you misrepresented mafacts kuna gutu. Makati mimi gutu munda ndevenyu asi mimi knowing very well kuti munda hausiri wenyu makatama maakumhiri kwerwizi. Asi chakanaka ndechekuti taruchiti vakomana dzikairi munoone pamunda ipapa. Asi chimwe chandakuda chakanyanya choda kuti mamaona ipapa ndoda tobva kurakidzai zvombwe remuzva rikangai. Ndinobva ndatoriona munda wakanganya ndobva ndatorakidzwa ndokuti mama toya muchindirakidza kuti munatora nemapicha neperimita yacho kuti zvombwe rakanganya riri papi, kuzi ndotodzikisa muzva remai manje titese dzikisai nasinga
license 2 dzikai Wednesday dzikai matotora mapisha mamaona inzvimbo irikutaura nezvayo then madzoka vatapa decision because I cannot give a decision now ndisati ndaona because wari yangu pangotaurwa zita rekuti kanganya pandiri nini izvozvo kana makotaura kuti kanganya matoko nyakahwenyeka ndoda kutoona I need to see kuti nzvimbo iyo iripo here. Yes, good. Yes. Ndaikumbirawo kuti pamuchatuma vanhu venyu wachinouya kunotarisa, ndaikumbira kuti wabva watarisa neminda yacho yatakapa Muzvare isusu sevillage. Pane minda yatakapa Muzvare ndio ndikutaura kuti chese nepaigara Muzvare wacho ndo zviongwera ndikutaura kuti chese chinozi cheMuzvare ndo chibva chatoratidzwa kuti nepachinotangira nepachinogumira zvese ndovanatozviona naita basi. Yes. Ndosati ndabva ndaita interest chitereki because nditori murodhi kuuya kuti ndidzosere kanganya ndaita mubvunzo pari kunzi nagutu uyu minda yatakapa Muzvare ipapo ndaita mubvunzo handinoda kuvhunza hangu inini hangu ndazvizwa asi ndosati ndinoda kuvhunza kuti inini mubvunzo wangu wanga uri kuti ndinoziva kuti murume waMuzvare ndimanyama asi ndazwa kwakuzi minda yakapiwa ndiani senharaunda iyo gutu nzvimbo yawakapa senharaunda saka zvese zvoda kuzviona chozvatomutaurira tunoziva kuti murutengesa minda murutengesa tikuziva right anyway endai tona nashi this next Saturday